haleluya, haleluya. Tende dzenyasha mapinda nenyasha iri mugore redzvana. Yes. Akwatise nezvechokwadi chokwadi achazobvunza asi haleluya, haleluya, haleluya. Kune vangu vanenge vachitogozherwa vanongozotya hake kutaura haleluya. Asi ndinovinga tose tinofara haleluya. Kugare vanhu vaMwari, kugare vanhu vaMwari vapinda musina zvikweretere mese. Yes. Kugare vapinda nenyasha dzaMwari asi mune chikwereti kuna Mwari haleluya, haleluya. Chikwereti chinofanira kubhadhara nokufara nokupembera kuti mapinda mugore idzva. Kugare vanhu vaMwari haleluya, haleluya. Kugare vanhu vaMwari, kugare vanhu vaMwari. Ndinobata kuti Christian movement iri mubvari kuti haleluya. Kugare vanhu vaMwari, kugare vanhu vaMwari. Ndinofara ndinofara kudai tese tagona kufara seizvozvo handizivi haleluya, haleluya, haleluya. Vaine kushonga kwatakaita ikoko zvinotyisa havakwanisi kuchanga zvinobva zvonetsa kuti saka ivava vese ava vanenge vari papi haleluya, haleluya, haleluya. Vatiri kusindimara mwoyo hama dzangu haleluya, tichinamata haleluya. Tiri kunamata tine zvinotiteverera haleluya, tine zvatisingasiyi zviri pamwoyo haleluya, haleluya, haleluya. Zambe kuvhura basa vaFiripi chikamu chechipiri. Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa musoro shoko. Zvino kana kuvaraidzwa kuripo kuna Kristu, kana kunyaradza kworudo, kana kuyanana kwomweya, kana mwoyo munyoro nokunzwira tsitsi, zadzisai mufaro wangu, muve nokufunga kumwe, muchiva norudo rumwe, nomweya mumwe, nendangariro imwe, musingaiti chinhu nenharo kana nokuzvikudza, asi mumwe nomumwe ngati nomwoyo unozvininipisa, vamwe vanopfuura iye pakunaka. haleluya, haleluya. Kana zvaigona kuti titeedzere zvinotaura bhaibheri shoko raMwari haleluya, dai zvaita zvaigona nokuti mukati matiri imomu kufunga chaiko chaiko kumwe kuri kutaurwa neshoko raMwari hatikukwanisa haleluya, haleluya. Umwe wamwe ngatifunga zvako Mwari pana pari kutofunga kutotadza haleluya, haleluya. Umwe wangouya kuti ndoda kuzosunda kuti agore zvanosvike ndakasvinura haleluya, haleluya. Chaakagarira chaicho anenge asingachizivi haleluya, haleluya. Saka dai tagona tagona kunamata tisaone zvekunetsa mukati mepfungwa dzedu haleluya. Uyeita kutadza kuvesavekomanmaniri haleluya. Ngatibve muzvitadzo haleluya, nokuti tese tetingoti Mwari anotiregerera, Mwari anotiregerera haleluya. Kwai tosvike piko tichiitirwa nyasha haleluya. Rugare vanhu vaMwari, rugare vanhu vaMwari.
kutuka pafoni apa mumwe nomumwe ngarege kutarira zvake asi ngatarire zvavamwewo. Ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo, iye kunyange akanga akafanana naMwari haana kutokwenzana naMwari nechinhu chinofanira kubatisiswa, asi wakazvipindura iye akazviita muranda, akafanana navanhu, akati awanikwa nomufananidzo womunhu, akazvininipisa, akateerera kusvika parufu, irwo rufu rwomuchinjikwa. Haleluya. Haleluya. Pauzangozvifungira iwe chete. Haleluya. Ndokwenda panozolinda kwakuda kwakusvika. Haleluya. Vanhu vazhinji tinokwanisa kuzvifungira, tinokwanisa kurwadziwa nokutadzirwa. Haleluya. Haleluya. Asi kana tichitadzira vamwe hatizvioni, tinoona sezvakakodzera. Haleluya. Haleluya. Dai zvaigona vana vaMwari tagona kuita zvinodiwa naMwari. Haleluya. Haleluya. Kuna Mwari akaratidza kudzidzira dzavo dzione kururamiswa kuti ukasana kunamata zvinoti kunamata inosina zvakuita. Haleluya. Haleluya. Nokuti kuzikama kunodikamwa. Ukange usingazivi unogona kuti unoziva. Haleluya. Kana munhu asingazivi haazivi kuti haazivi. Haleluya. Saka inyasha kutoziviswa kwamatoitaiko kuti uyai kunoti munamate. Haleluya. Haleluya. Inyasha dzakatodirwa pamusoro pako nokuti vamwe haatozvikwanisi kuuya kuzomushumira Mwari. Saka namatisa unamatise ugone kuzvika njere dzokuti ukwanise kuziva kuti kunamata iye Kristu wazvokwadi. Haleluya. Haleluya. Ndiro chairo charogwara randiri kutevera nokuti vamwe vacharasisiwa nokuda kwegwara ravanenge vachitevera. Haleluya. Haleluya. Saka iwe pachako zvinamatire kuti uratidzwe gwara rakanaka raunotevera rinozokusanganisa naKristu Jesu. Haleluya. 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 Tsamba yakumbirwa vana vaFilipi ipapo chikamu chechina uye mukati parai munasha nguva dzose, ndichapamidzazve parai. Unyoro hwenyu ngahuzikanwe navanhu vose. Ishe uri pedyo, musafunganya pamusoro pechinhu chimwe, asi pazvinhu zvose mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari nokunyengetera nokukumbira pamwe chete nokuonga. Zvino rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu Jesu. Pakupedzisira hama dzangu, zvose zvazvokwadi, zvose zvinokudzwa, zvose zvakarurama, zvose zvakachena, zvose zvinodikanwa, zvose zvinorumbidzwa, kana kunaka kupi nokupi, kana chingarumbidzwa chipi nechipi, fungisisai izvozvo. Zvinhu izvo zvamakadzidza nezvamakapiwa nezvamakanzwa nezvamakaona kwandiri, itai izvozvo. Mwari worugare ngave nemi. Yaperere ipapo. Haleluya.